Shure kwaizvozvo Jesu akaenda mhiri kwegungwa reGarirea ndiro reTibheriasi. Vanhu vazhinji vakamutevera nokuti vakaona zviratidzo zvaaiita kuvarwere. Jesu akakwira mugomo akagaramo navadzidzi vake. Paseka, mutambo wavaJudha, wakanga uri pedyo. Zvino Jesu akati achitarira, akaona vanhu vazhinji vachiuya kwaari. Akati kuna Firipo, tingatengepiko zvingwa kuti vanhu ava vadye? Wakareva izvozvo kuti amuidze, nokuti iye wakaziva amene zvaakanga achida kuita. Firipo akamupindura akati, zvingwa zvamadhinari ana 200 hazvingavaringani kuti mumwe nomumwe atore zvishoma. Zvino mumwe wavadzidzi wake, Andiriasi, munun'una waSimoni Petro, akati kwaari, pano mukomana une zvingwa 5 zvebhari nehove 2, asi izvi zvingakwanira sei vanhu vazhinji vakadai? Jesu akati, garisai vanhu pasi. Zvino kwakanga kuno uswa huzhinji ipapo. Naizvozvo varume vakagara pasi, kuwanda kwavo kunenge 5,000. Zvino Jesu akatora zvingwa, akavonga, akazvipa vakanga vagere pasi, nehove vose saizvozvo pavaida napo. Zvino vakati vaguta, akati kuvadzidzi vake, unganidzai zvimedu zvakasara kuti kurege kurashika chinhu. Ipapo vakazviunganidza, vakazadza matengu ane 12 nezvimedu zvezvingwa 5 zvebhari zvakanga zvasara kuna vakadya. Zvino vanhu vakati vavona chiratidzo chaakaita, vakati, zvirokwazvo uyu muprofita unouya panyika. Zvino Jesu, zvaakaziva kuti oda kuuya kumubata nesimba kuzomuita mambo, akabvazve akaenda mugomo ari oga. Zvino ava madekwana, vadzidzi vake vakaburukira kugungwa, vakapinda mugwa, vakatanga kuyambuka gungwa kuenda Kapanaume. Zvino kwakanga kwasviba, asi Jesu akanga asati asvika kwavari. Gungwa rikatanga kumutswa nemhepo huru yaivhuvhuta. Zvino vakati vakwasva zvikuru mastadhia anenge 25 kana 30, vakaona Jesu achifamba pamusoro pegungwa, achiswedera pedyo negwa. Vakatya, asi iye akati kwavari, ndini, musatya. Zvino vakafara kumugamuchira mugwa, igwa rikasvika pakarepo kunyika kwavakanga vachienda. Ava mangwana, vanhu vazhinji vakanga vamire mhiri kwegungwa vakaona kuti pakanga pasina rimwe igwa duku ipapo, asi iro rimwe makanga mapinda vadzidzi vake mariri, uye kuti Jesu haana kupinda mugwa navadzidzi vake, asi kuti vadzidzi vake vakanga vaenda voga. Asi mamwe magwa maduku akanga abva Tibheriasi akasvika pedyo pavakadyira zvingwa ishambovonga. Zvino vanhu vazhinji vakati vaona kuti Jesu haapo navadzidzi vake, vakapinda vamene mumagwa maduku vakasvika Kapenaume vachitsvaka Jesu. Zvino vakati vamuwana mhiri kwegungwa, vakati kwaari, Rabhi, mauya pano rinhiko? Jesu akavapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvaki nokuti makaona zviratidzo, asi nokuti makadya zvingwa mukaguta. Musabatira zvokudya zvinopera, asi zvokudya zvinogara kuupenyu husingaperi, zvamuchapiwa noMwanakomana woMunhu, nokuti Baba Mwari vakaisa chisimbiso kwaari. Zvino vakati kwaari, tichaiteiko kuti tibate mabasa aMwari? Jesu akapindura akati kwavari, basa raMwari ndirokuti mutende kuna iye waakatuma. Zvino vakati kwaari, munoita chiratidzo chipiko kuti tione tikutendei? Imi munobateiko? Madzibaba edu akadya mana murenje, sezvazvakanyorwa zvichinzi, wakavapa chingwa chakabva kudenga kuti vadye. Zvino Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, wakanga asi iye Mozisi wakakupai chingwa chakabva kudenga, asi ndiBaba vangu vanokupai chingwa chazvokwadi chinobva kudenga. Nokuti chingwa chaMwari ndicho chinoburuka kudenga, chinopa nyika upenyu. Zvino vakati kwaari, Ishe, tipei chingwa ichi misi yose. Jesu akati kwavari, ndini chingwa choupenyu. Unouya kwandiri haangatongovi nenzara, nounotenda kwandiri haangatongovi nenyota. Asi ndakakuudzai kuti makandiona, asi hamutendi. Zvose Baba zvavanondipa zvichauya kwandiri, nounouya kwandiri handingatongomurashiri kunze, nokuti handina kuburuka kudenga kuti ndiite kuda kwangu, asi kuda kwowakandituma. Kuda kwowakandituma ndiko kuti pazvose zvaakandipa ndirege kurashikirwa nechimwe, asi kuti ndichimutse nezuva rokupedzisira. Nokuti kuda kwaBaba vangu ndiko kuti mumwe nomumwe unotarira Mwanakomana nokutenda kwaari
ave noupenyu husingaperi, neni ndichamumutsa nezuva rokupedzisira. Zvino vaJudha vakanun'una pamusoro pake nokuti wakati, ndini chingwa chakaburuka kudenga. Vakati, uyu haazi Jesu mwanakomana waJosefa watinoziva baba namai vake here? Zvino noungagoti seiko ndakaburuka kudenga? Jesu akapindura akati kwavari, musanun'una pakati penyu. Hakuna munhu ungauya kwandiri kana baba vakandituma vasingamukwevi. Neni ndichamumutsa nezuva rokupedzisira. Muvaprofita makanyorwa muchinzi, vachadzidziswa vose naMwari. Mumwe nomumwe wakazvinzwa kuna baba akadzidza unouya kwandiri. Handirevi kuti kuno munhu wakaona baba, asi uyo unobva kuna Mwari ndiye wakaona baba. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unotenda uno upenyu husingaperi. Ndini chingwa choupenyu. Madzibaba enyu akadya mana murenje akafa. Ichi ndicho chingwa chinoburuka kudenga, kuti munhu achidye arege kufa. Ndini chingwa chipenyu chakaburuka kudenga. Kana munhu achidya chingwa ichi uchararama nokusingaperi. Chingwa chandichapa inyama yangu, huve upenyu hwenyika. Zvino vaJudha vakakakavara pakati pavo vachiti, munhu uyu ungatipa seiko nyama yake tidye? Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana musingadyi nyama yomwanakomana womunhu nokunwa ropa rake, hamuno upenyu mamuri. Unodya nyama yangu nounonwa ropa rangu uno upenyu husingaperi. Ini ndichamumutsa nezuva rokupedzisira. Nokuti nyama yangu ndizvo zvokudya zvazvokwadi, neropa rangu zvokunwa zvazvokwadi. Unodya nyama yangu nononwa ropa rangu unogara mandiri, neni maari. Baba vapenyu sezvavakandituma, neni ndichirarama naBaba, saizvozvo unondidya uchararama neni. Ichi ndicho chingwa chakaburuka kudenga. Hazvina kuita samadzibaba akadya akafa. Unodya chingwa ichi uchararama nokusingaperi. Wakareva zvinhu izvi musinagogu, achidzidzisa paKapenaume. Zvino vazhinji vavadzidzi vake vakati vachizvinzwa vakati, iri shoko igukutu, ndiani kongarinzwa? Asi Jesu zvaakanga achiziva mumwoyo make kuti vadzidzi vake vanongun'una neshoko iroro, akati kwavari, iri shoko rinokugumbusai kani? Muchagodiniko kana muchiona mwanakomana womunhu achikwira kwaaiva pakutanga? Mweya ndiye unoraramisa, nyama haina maturo. Mashoko andakataura kwamuri ndiwo mweya noupenyu. Asi vamwe venyu variko vasingatendi, nokuti Jesu akanga achiziva kubva pakutanga kuti vaisatenda ndivanani, uye kuti ndiani waizomupandukira. Akati, nemhaka iyi ndakati kwamuri, kuti hakuna munhu ungauya kwandiri kana asina kuzvipiwa naBaba. Ipapo vadzidzi vake vazhinji vakadzokera shure vakasazofamba naye. Jesu akati kune vane 12, neni munoda kubvavo here? Simoni Petro akamupindura akati, Ishe, tichagoenda kunaniko? Ndimi muna mashoko oupenyu husingaperi. Isu takatenda tikaziva kuti ndimi mutsvene waMwari. Jesu akapindura akati, handina kusanangura imi vane 12 here, asi mumwe wenyu ndowadhiabhorosi. Wakareva Judhasi mwanakomana waSimoni Iskarioti, nokuti ndiye waizomupandukira, waiva mumwe wavane 12. Chapter 7. Shure kwaizvozvo Jesu akafamba muGarirea, nokuti wakanga asingadi kufamba muJudhea nokuti vaJudha vakanga vachida kumuuraya. Zvino mutambo wavaJudha wamatumba ukanga uri pedyo. Naizvozvo vanun'una vake vakati kwaari, ibva pano uende Judhea, kuti vadzidzi vako vaonewo mabasa ako aunoita, nokuti hakuna munhu unoita chinhu chinyararire kana iye amene akuzikanwa. Kana iwe uchiita izvi, uzviratidze kunyika. Nokuti navanun'una vake vakanga vasingatendi kwaari. Ipapo Jesu akati kwavari, nguva yangu ichigere kusvika, asi nguva yenyu inogara yakagadzirwa. Nyika haingakuvengei imi, asi inondivenga ini, nokuti ndinoipupurira kuti mabasa ayo akaipa. Kwirai kumutambo imi, ini handiti ndokwira kumutambo, nokuti nguva yangu ichigere kusvika kwazvo. Wakati areva izvozvo kwavari, akagara Garirea. Zvino vanun'una vake vakati vakwira kumutambo, iye akabva okwirawo, asingaende pachena, asi panenge sepakavanda. Zvino vaJudha vakamutsvaka pamutambo vakati, uripiko iye? Kungun'una kukuru kavapo pakati pavazhinji pamusoro pake, vamwe vachiti wakanaka, vamwe vachiti kwete, unotsausa vanhu vazhinji. Kunyange zvakadaro kwakanga kusino munhu waitaura pachena pamusoro pake, nokuti vakatya vaJudha.
Zvino kwakati pava pakati pomutambo, Jesu akakwira kutembere akatanga kudzidzisa. Naizvozvo vaJudha vakashamiswa vachiti, munhu uyu unoziva seiko manyoro zvaasina kumbodzidza? Jesu akapindura akati, kudzidzisa kwangu hakuzi kwangu, asi ndoko wakandituma. Kana munhu achida kuita kuda kwake, uchaziva kana kudzidzisa uku kuchibva kuna Mwari kana ndichizvitaurira ndimene. Unozvitaurira unotsvaka kukudzwa kake, asi unotsvaka kukudzwa kwowakamutuma ndiye wazvokwadi, hapana kusarurama mari. Mozisi haana kupa murayiro here? Asi hakuno mumwe wenyu unoita murayiro. Munotsvakireiko kundiuraya? Vanhu vazhinji vakapindura vakati, uno mweya wakaipa iwe, ndianiko unotsvaka kuuraya? Jesu akapindura akati kwavari, ndakaita basa rimwe mukashamiswa mose. Nemhaka iyi Mozisi wakakupai dzingiso. Handiti ndeyaMozisi asi yamadzibaba. Zvino imi munodzingisa munhu neSabata. Zvino kana munhu angadzingiswa neSabata kuti murayiro waMozisi urege kuputswa, ko imi monditsamwira nokuti ndakaporesa munhu wose neSabata here? Musatonga nozvinoonekwa, asi tongai nokutonga kwakarurama. Zvino vamwe veJerusarema vakati, ko hazi iye wavaitsvaka kuuraya here? Tarirai, unotaura pachena, vasingarevi chinhu kwaari. Ko vakuru vakaziva kwazvo kani kuti ndiye Kristu. Zvino uyu tinoziva kwaanobva, asi Kristu kana achisvika, hakuno munhu ungaziva kwaanobva. Zvino Jesu akadanidzira mutemberi akadzidzisa achiti, munondiziva, munoziva napandakabva. Handina kuuya ini ndimene, asi wakandituma ndiye wazvokwadi, wamusingazivi imi. Ini ndinomuziva nokuti ndinobva kwaari. Ndiye wakandituma. Naizvozvo vakatsvaka kumubata, asi kwakanga kusino munhu wakaisa ruoko kwaari, nokuti nguva yake yakanga isati yasvika. Asi vamwe vazhinji vakatenda kwaari vakati, kana Kristu achizosvika, ungaita zviratidzo zvizhinji kune zvizvi zvakaitwa noyuyu here? Zvino vaFarisi vakanzwa vanhu vazhinji vachimuna izvozvo pamusoro pake. Vaprista vakuru navaFarisi vakatuma vatariri kunomubata. Ipapo Jesu akati kwavari, ndichiri nemi nguva duku, ndigoenda kuno wakandituma. Muchanditsvaka asi hamungandiwani, uye apo pandiri imi hamungasvikipo. Zvino vaJudha vakataurana vachiti, uyu unoda kuendepiko kwatisingazomwani? Ko unoda kuenda kuna vakapararira pakati pavaGiriki kuti andodzidzisa vaGiriki here? Rinoti kudiniko shoko iri rareva rokuti muchanditsvaka asi hamungandiwani, uye apo pandiri imi hamungasvikipo? Zvino nezuva rokupedzisira, zuva ruguru romutambo, Jesu akamira akadanidzira akati, ani naani kana ane nyota ngaauye kwandiri anwe. Unotenda kwandiri sezvazvakarebwa norugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibva mukati make. Asi izvo wakareva zvomweya waizopiwa avo vaitenda kwaari, nokuti mweya wakanga usati wavapo, nokuti Jesu akanga asati akudzwa. Zvino vamwe pakati pavanhu vazhinji vakati vachinzwa mashoko ava vakati, zvirokwazvo uyu muprofita. Asi vamwe vakati, uyu ndiye Kristu. Asi vamwe vakati, ko Kristu ungabva Garirea here? Rugwaro harina kureva here kuti Kristu uchabva kurudzi rwaDhavhidhi napamusha weBheterehema paiva naDhavhidhi? Naizvozvo kupesana kwakamuka pamusoro pake pakati pavazhinji. Vamwe vakanga vachida kumubata, asi kwakanga kusina wakaisa maoko kwaari. Zvino vatariri vakauya kuna vaprista vakuru nokuvaFarisi. Ivo vakati kwavari, makaregereiko kuuya naye? Vatariri vakapindura vakati, hakuno munhu wakatongotaura nokutaura kwomunhu uyu. Naizvozvo vaFarisi vakavapindura vakati, nemiwo matsauswa kani? Kuvakuru nokuvaFarisi kuno mumwe wakatongotenda kwaari here? Asi vanhu ava vazhinji vasingazivi murayiro vakatukwa. Nikodhimo uya wakambouya kwaari waiva mumwe wavo, akati kwaari, murayiro wedu unotonga munhu usati wambomunzwa nokuziva chaanoita here? Vakapindura vakati kwaari, ko newewo uri weGarirea here? Njera uone kuti hakuno muprofita unobva Garirea. Ipapo mumwe nomumwe wakaenda kumba kwake.